Ndikobada kuita simuka ikupe. Unobhadhara pakugara. Ani mukuzona zamukonzeresa. Ndemubvunza. Zvanaka zvazvipinza munyaya. Zvinoita kukaratsiwa kwavakazokanzi kutaura kuti vazivo uye kutaura namwe nguva pakati gara basa adauto Jerasi jachigadzirira uye pabhenji. Milka Banda na chachi. Upera mwezi uno. Waisenza 29. 29 nana. Nyama badara kuna mpana na kuku. Nana ya Asija, sungai.